Era pemberi pedarira mambo mutasi. Zvechokwadi. Zvezvo zvandichataura ndezvechokwadi. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Kanyepa ndichabatwa nemhosva. Mwari andibatsirawo. Mwari andibatsirawo. Pamusoro wechangamiri. Ndauyawo nenyaya yangu panapa. Nyaya iri kuitika ndekuti kupomerwa mhosva yekuuraya mwana wababa vangu apa. Vanongonditi ndakaromba. Uye kuromba kwandakaita nokufa kwakaita mwana wavo vari kuti zvoni vabereki vangu varimo mukati vari kuziva kufa kwakaita mwana wavo. Vandishaisa chimiro mukati menzvimbo yandigere baba. Zvokuti pese pandinofamba ndotonyara kana kutaura nevanhu vachindipomera mhosva yekuti ndakaromba uye ndakauraya mwana wavo. Saka ndauyawo kwamuri mambo kuti mugone kundibatsirawo tigone kugara zvakanaka mukati menzvimbo yandigere, nekuti baba ava ndashaya rufaro navo, handina kana rugare navo baba ava mukati menzvimbo yandigere. Ndiyo nyaya yangu yandinayo. Ndamira pamberi pedare mambo mutasi. Ndamira pamberi pedare ramambo mutasi. Zvese zvechokwadi. Zvese zvandichataura zvinenge zviri zvechokwadi. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Mwari andibatsirawo. Mwari andibatsirawo. Mambo, nyaya iri pano ndeyekudai so. Zita rangu ndinonzi Winda Socha. Nyaya iri panapa ndeyekudai so. Mwana wangu mukomana uyu akaita accident nemota achibva kuHarare. Mota yake ndibva yatsva. Same day munina wangu anenzi Nomo Socha, kuseni kwacho mota yake Benz Makex yakarohwa iri pachigayo, ndiyo yakatanga kurohwa ndibva yapinda muchikabhana ndibva yafa. Komana uyu aibva kuMangura mumusha, same day mota yake ndibva yaita accident ndibva yatsva, ndibva pafa vanhu 3. Vana mai guru ndibva vauya kuno kwaMutara, ndibva vasvika namai vake vari 3 nahanzvadzi yacho. Vasvika ndibva vati, bamunini tiri kukumbirai kumba, kune nhau iripo maprofita auya, vanzi kune mhepo iripo yasimuka mumusha, saka itai musvike kupi? Musvike kumba tione kuti zvakamira sei. Ndibva ndaenda, ndii muripo munhu mukuru, ndibva ndaenda poshu. Ndasvika zvikanzi vanzi kune mhepo yasimuka mumusha, kune mwana wevanhu waishanda mumugomba mumawakomana wekwaRusape akafira mumugodhi. Hama dzacho dzakaenda kuMozambique dzikanosumudza mhepo dzichiti masikiri Robson akauraya mwana wedu. Saka mhepo yakusumuka sengozi. Saka ngozi yakusumuka sengozi, ndosaka maona zvinhu zvaita se vana vaita accident zvakadai so. Andi kumaprofita acho. Ndibva ndaenda kumaprofita acho. Ndibva ndanopfugama. Maprofita andibva vataura shuwa pane mhepo yaita sei yasumuka mumusha. Saka nhau iripo toda kuenda kudandi. Taenda kudandi tonyora mazita enyu imimo kwaSocha pajira. Tanyora mazita enyu imimo kwaSocha pajira. Toenda nawo kudandi. Tonoita munamato ikoko. Todzoka kunoku toita umwe munamato watiri kuda. Tozosumuka toenda kuMozambique kwakaenda hama dzevanhu munhu akafira mumugodhi. Kati zvakanaka. Ndibva ndasumuka ndibva ndaenda kuchechi yandinopinda. Ndibva ndati kune nhau iripoko anhu zvakanzi pane zvida kuitwa ipapo. Chigeza munamato. Chienda unoona zvida kuitwa ipapo zvakashaka. Ndibva ndamanikidza munyina wangu anenzi Nomo. Fungano ndiwitinisira ndiperekedze nemota chokuchoku amboda kuramba. Ndiperekedze Nomo akada kuramba tsambara ndiperekedze. Tasvika pachechi ndikabatsirwa. Ndabatsirwa pachechi ndikadzoka. Zvanzi right hada kuenda kudandi. Ndibva tasvika paye vakunamata maprofita aya. Ndibva ndavanyepera ndikati inini nechechi yandinonamata ndanzi izvo rwendo rwada kuita rwada kuenda vaona accident futu. Saka ini handisi kukwanisa kuita sei kuenda kushanza shuwa. Pane mhepo yendaona futi accident nemuprofita yeye. Saka imi michiita isei chisarai. Kati zvakanaka. Ndibva ndafona futi kuchechi ndikati dandi kwekwe handina kuenda. Zvakanzi zvakanaka. Iwe chiita uone zvada kuita. Ndibva vaenda kudandi. Hanzvadzi yavo iripo apa tozvara wedu. Ndibva vaenda kudandi. Ndibva vadzoka ndibva vatifonera. Ndibva ndashidza mwana wangu Innocent witness wauya. Ndibva vanogara mwewo. Ndibva vauya maprofita vadi 3 masupa nebute rawo nejira rakawaridza pasi reblue nejira rewhite. Nana mai bro vanga varipo 3 vaningina wavo. Ndibva vatanga kutaura zvavakataura majira ndeiri ranyorwa mazita. Ndikati verengai mazita panyorwa zita raani nani.
varamba kuverenga mazita ndikati zvamaita izvi ndarasocha mupenyu akura asati afa. Baba wake uyu masikiri wacho ari kurwara ari kuchipatara akaita accident asati afa mupenyu, imi muri varora muri kwasocha. Saka mhepo yese imimi yamuti muda kutsipika muda kuda iso muzodai muri kudii kushedza vabereki vauye mwanzi inini ndiri kuda kuti mwana afike kuchipatara taukati itai ozwi chechi ndanozo enda unoona right zvikanzi saka isusu tichaenda kuMozambique tunoenda kune ng'anga yacho yakaendwa kuMozambique kuda kufukudwa 15,000 kana tatadza kuenda kuMozambique tichaitira zvinhu zvacho munomu toda kuti mune zviitira munomu zvinoitwa sei zvikanzi zvinoitwa paguva remunhu wakafa ndikati guva rani zvanzi chero ndokakati yei mati kudii zvikanzi ndikati oh haura ndafona kumba ndaifona ndichakudeta vanasisi vangu nababa namai kumba ndozvikuita vachinimanikidza ndorukuru ndimukuru yemuda kuti mwana afire muchipatara oh zvakanaka ndibva vaita zvavakaita vakaenda kuguwa vakaita zvavakaita munini wangu ndikamubvunza nomo chii nomo zvakanzi inini mukomana nongedzera muchiti kuti kumakuwa ndoko vakaita chii vakaita zvavaita akafona kuti kumba akataurira vabereki kuti ndo zvaita sei zvaitika ndibva vaenda vari 3 vana mai guruga vaenda natsano wavo 3 days mwana wangu ndibva afa asina kurwara mwana wavo mwana ana kurwara ndapata foni mai guru mhepo iye chii chiri kuitika panapa ndakuerwa mara mutita muroi imi mutita mameno sekuranzi vakarota ndaitoti mutita muroi ko haisi mhepo here yamati muda kutsipika kumakuwa izvi kwamuda kuenda kumakuwa mutsipike mhepo yamuti yapinda mumusha handiyo yakonzesa mwana wangu afa asina kurwara ava kutondita rafu ndiri pakuchema kurufu havana kuuya kurufu ndakachema ndega mwana wangu havana kuuya ndakabatsirwa nasekuru vanogara kururawo kurisi ndakandibatsira nerora ndakachema ndekurufu havana kuuya ndikati imimi muri varora isusu ora baba havana kufa wapenyu varipo apa ndavatumira mari yebhazibo mangura vavo ndakakurira muno mamutare baba wakandisiya 1997 handisandazinzwa ine muno manikalenti ndakagara kwachecheche kupi munomo vachiendawo mangura nini vacho kuti vauye ndini kunotera ichadzoka here pane zvataurwa nemumangani ichadzoka here wakanga nokuti ndinodzoka muya nezvaataura handidzoki zvandi kutotaura ndizvozvo mwana wangu ndibva afa mama saka handichazivi inini kuti munhu uyu amhanga handiti vanzwa zvaataura zvanzwa zvataura uri kuti kudii nenyaya yamangarwa nemunhu bcause iwona umangara nyaya uri kupindura semunhu amangara kutaura zvakaitika unopindura zvataurwa nemurume akunza kudare kuno then tiita nedirect ndizvo tiri kuda zvakanaka nhau iripo ndeyekuti takaramba chinenza kati onai mukomana imimi accident yakaitika same day murume uyo ati wewe uri kumuti anouri uri kumupuma uri kutadzisa kugara mudeni uri kupuma nevabereki vake uri kuti kudii nenyaya yatauriwe kana waine nyanga zomhangara uchazouya rimwe dare womhangara pindura nyaya yemurume tingaswera mambo pakarotwa hope dzakarotwa ndiri parofu alright nyaya iko mambo inini uyo handisi kumupuma uroi mukomana handidika mwana wangu handisi kumupuma uroi asi kuti akazvipuma ega akazvipuma ega uroi nezvaakaita saka zviri kuti taura padeko nepanini sorry changazi uri kundenga nzvenga kudai aiwa handina mwana uyu ka handina kumupuma uroi manzwa baba handina kumupuma uroi zvakaitika izvi handizvo here nemhepo yacho iyoyo yakaitika iyoyo ndiyo yatira kuziva mukomana pandakamuti ngatifambei akaramba akomana iwewe zviri kutaura kuti mwana wako wakafa zvakonzerwa ndiye asiriye imhepo yakatsipikwa ndiyo yatira kuziva ndakavati ngatiburise mhepo yacho tizive mhepo yacho ndiyo yatira kuziva iri kutsipikwa pamwe kutiine munhu nyaya yenyika yatangira padumbu ndosaka yakuda kunetsa because hazvirevi kuti every time paunoripota nyaya ndiwe mucheni unokwanisa kumhanya kuya kumhangara nyaya uri iwe une nyaya titesandii isusu kuya kudarika handi kuda kuona kuti ane mhosva ndiani asi kuya kudarika kuda kuti kubatsirei
kuti mugadzise zvinhu zvikuita sei zviri kunetsa. Because issue yeimba isiri pekupumhana chete, handipo pane nyaya, asi zvakaitika kumashure ndo zvaakuita kuti mupumhane. Saka isi toti tese tono kuti sei zvinhu izvo zvakaitika kana kuti zvakabvumidzwa kuti zviitike. Because chatanga handi kufa kwemwana wako, chatanga yeaccident ikauraya vanhu 3, chatanga kufira kwemunhu mumugodhi, mwana wako asati aita sei andizvo. Saka pakafa munhu mumugodhi, pakafa vanhu muaccident, mukabva madini akaona. Ndipo taona kuti in the process, pamava muchiita process yekuda kuti muone kuti chakonzeresa kuti vanhu vafe neaccident chii. Ndo pakabuda nyaya yekuti pane mukomana akafira mumugodhi. Mumugodhi wani weuyu. Saka nyaya yedu iri pekuti chakuda kutanga uziya ndechekuti imi garai pasi pamo mambosunungai. Mune here munhu akafira mumugodhi wenyu? Munhu angasiri wangu akafira mumugodhi. Hamuna kupindura. Mukati munhu akafira mumugodhi angasiri wangu, urikuti une here munhu akafira mumugodhi mako? Mune munhu akafira. Thank you. Zvatobva. Izvo munhu afira mumugodhi ndokubva madii? Pakafira mumugodhi inini ndanga ndisipo, ndakaita zvokufonerwa. Ivi nyange pakufonerwa uri pafoni wakapa futi decision. Wakapa decision yekuti chii? Takaenda kumapurisa. Endai kumapurisa because haupoka here. Ndofunga ndakasvika pakafa munhu. Ndasvika takabva taenda kumapurisa. Taenda kumapurisa, munhu obva abudidzwa, obva aendwa naye kuchipatara. Munhu obva anoitwa postmortem. Munhu aitwa postmortem mubva unozvishiwa takafira mumugodhi. Afira mumugodhi kudaro, hama dzake dzakadzida kubatsira kwandiri. Ndofunga ndakasaplaya zvese parukundini iroro kubva kumukofini kusvika kuchikafu. Ndakawajoinera funeral police nendisojohn ndoye kanovavigira mwana wavo. Okay. Izvozvi ndokwarisasa. Right. Mapedza izvozvo handiti mapedza izvozvo zviri kureva kuti iwewe uri kuziva zveshuwa kuti une munhu akafira mumaoko ako ndizvo? Right. Izvo munhu afira mumaoko ako, besides zvekubhadhara maexpenses efuneral nechii, handiti chiwanhu chamakaita, makaita chiwanhu chei chekuchenura pamuta sei? Mwe ndozva kuti mabwenja munoenda mudzi wani munoti pafira munhu ndo panuna pane mari, ndo pane mari, ndo polisi yenyu yekuti pafira munhu ndo patita sei, ndo paakutapira. Chatakakwanisa kuita isusu takaenda kunobatsirwa tiri varidzi vesechi vegomba. Ipapo kuti takaenda kobatsirwa tiri tese waridzi vegomba, chamamuri kubatsirwa mamuri kubatsirwa chii? Nyaya yatakaita ndeyekuti kufa kwakaitika pamunhu. Vanhu vaingotaura zvakawanda nokunyaya yekufa kwakaita munhu, uye patinoshanda pacho tinoshanda tiri undermine. Saka taitaurwa nyaya yekuti toda kuvharirwa patinoshandira izvo. So paitaurwa nyaya yekuti tinovharira patida kushandira apa, ndopatakazobatana sevaridzi vegomba takati ngatifambei tidzikise nyaya dzekuti tiwane kushanda. Ndozvatakafambira. Saka nyaya yenyu inga iri kuvhara vanhu musavharike gomba, asi musiri kufambira nyaya yengozi kuti mugadzirise ngozi yamamana. kumba kwemunhu akafa makaite chiwa. Because you were worried about kuita mari, but musiri worried nemweya wemufi. Ndofunga inyaya yepfungwa dzechidiki pakuti munhu kuya kwaakaita kubasa, vanhu vaya vanoita zvokuti vanouya vachingotakura masaga pamaini, vachingoenda vanongotakura mamainzi akawanda. Saka musiwo wakatsvagawo vakomana vedu vanotishandira isusu bva vatanga kwatakurira masaga basi. Musataura uchikepera kuda kusimplifya ba kuti vakomana vanotakura masaga akawanda. Wakomana avo wakomana wenzee
ndiwo vamunoshandisa nzee kuba. Vakomana basa ravo ranga ndere kuba. Ndizvo. Handizvo? Ndizvo. Taura chokwadi kuti ndiwakomana wenzee. Ndizvo handiti? Ya ndizvo vakomana wenzee. Right. Saka isusu avakweseni haisi yenyaya yebasa rake raaita. Handiti? Asi mukomana azoita nzee wobva afira pani? Akaromba. Penyu. Mane nyaya. Handiti? Saka imimi responsibility yenyu yekuchenesa chigomba nemweya yenyu imimi. Saka iwewe after wataura kuti paita accident ndobva panzi pane mweya wabatwa kuti ndiwo wasumuka mumusha. Wakazviudzwa here izvozvo? Ndakazozvinzwa after 3 weeks because inini ndandichirwara. My question haisi kuti wakazvinzwa after 2 days, after 1 week, after 1 year. Ndati wakazvinzwa here kuti mumusha mune munhu akafira mumugodhi ane mweya wasumuka mumusha? Ya ndakaita zvakunzi. Wakanzwa ka? Wanzwa ndobva wadii semuridzi wenyaya? Chatakangokwanisa kuita ndechekuti vabereki ndokwanisa kufambira nyaya idzodzo kusanganisira nevava vakagara ivava. Ko vabereki wako ndovaifambira nyaya idzodzo seiko? Iwe uriwo muridzi wenyaya. Muridzi wemaini wabereki wakuerera kuti ndiwe. Saka wabereki wako waipinda papi apa? Wabereki wako waikwanisa kukuadvhaisa chiri kuti mwanangu zvinhu zvamira zvakadai chidai. Andrew, chinhu chauya mumhurika chakubaya mumhurika ichi. Ende kumhuri chabva chataura kuti pane chasumuka chemumugodhi. Andrew, saka munhu aifana kumhanya paakazwa kuti pane chemumugodhi chasumuka ndiwe, because ndiwe akanga waine katuli kwakakonge mumugodhi. Ndizvo handiti? Asi hauna kuzviita. Because ndazwa pamba wauri kuti patakati ngatifambe Wakaramba. kuti dambudziko radai hamuna makaramba imimi kufamba. Avataudza nene tototaudzirana panapa. Kuba maizoronga nyaya dzese dzekuenda kudande nekuenda kuMozambique nechii aironga nyaya idzodzo ndiani? Vangatokwanisa kutsanangura ndiwo bozi. Hauna kumboizwa here nyaya? Iyoyo handakuinzwa. Akaronga nyaya yekudande ndiani? Paive pana sekuru wake hanzvadzi yamai wacho nana amai vake 2 uye anga ari kuchipatara kuGeneral Hospital mwana asikiri aiva ari kuchipatara. Mai wacho iwawo sekuru wacho varipo ndakati vauya waripo namai vachasi 2 mwanamai ane maizoone vane kubva kumanguroko havana kuuya. Uyezve vanhu vomugodhi sandi 1 chete akafa mugodhi makafira vanhu vakawanda. Vanhu vangani vakafira mumugodhi? Tsanangura. Pane 1 akafira maita akafira mumvura izvo 2 kune akafa andikuziva akafa uyu mukomana wokudona uyu madhindiri wokufamba emanje 3 uyo wokwarisape wacho. Pane umwe futi ndatifambei munoita zvinhu zvi 3 chete handiti. so tisakatoenda kure wabereki wako vari kupi? Wabereki wako iwo ngauya wabereki wako ngauya dzese ngadziuya
Right. So nyaya yenyu imimi ndimi baba muri sekuru uyu handiti imi muri baba mukuru. Ndikubvunza ini bamunini baba wake ndiye mukuru. baba wake ndo festival yapa. Baba wake ndo uyu ndiye baba wake. Ava ndo festival yeumbava maujana wo baba we isusu Ko baba wake baba wake ushindi baba wake watoripo. Waripo ndakati mauti Ko mai ari vari apa mai wake right. Mbuya wari mbuya kumba vari tugara vatuma chembera ane mbudzi kumupurazi kwavangosiwa. No, it's okay. Nyaya yebana iri very simple. Nyaya yenyu haichadi kuhandirana, yada kutaura nechokwadi. Zvamamuchiita zvese izvi musazviri wrong. Because kana muchiti mumugodhi makafira vanhu vatatu, mane mweya wevanhu vatatu mumusha menyu uchakupedzai if you are not careful. Saka imimi baba ndafanira kuti baba muri chii? Muripo. Saka imimi sewana muri ipai baba chigaro chake. Handizwa iwe unozukura ipai sekuru chigaro chake akutaurirei zvekuita kuti mugadzise zvinhu chii mumusha. Because mweya wamakuita nawo kwamakuenda kwakashata ndiko kusundidzirana mweya. Munopera. Ukaona mumusha makutanga mweya wekuti vanhu vanongofosina kurwara isaini yekuti maakutanga kurasirana zvinhu. Saka hamurasirani zvinhu zvamunoziva. Gadzirisai zvinhu zvamunoziva kuti zvinhu zviite sei zvinake. Ngozi haina umwe mushonga yengozi kuita sei? Kuripa chete, hakuna chimwe chinhu. Saka hazvibatsiri kuti mupere, asi iye iri kupedzai muri kuiziva. Then you choose to ignore. Because kana mutoziva kuti mugodhi wani 1 3 4 5 wafira mugodhi iwo. Ndosaka ndati awa pfungwa dzavo ndedzekuzi pari kufira vanhu apa ndo pane chii? Ndo pane mari. Ende hawabvipo vanhu vachatoramba vachifira ipapo. Of which handizvo ngatisakudze mari kudarika upenyu hwechii. Izvozvi mwana aenda kufa haana ichanoziva ine haana mari yari kudya yegoridhe iro. Chii chaakaenjoya mwana iye pamari iyo yamuuraisa? Hapana. Vamwe vari kufanira maaccident, vamwe vari kufanira chii chavari kubhenefita kubva kumari iyo chii? Hapana. Asi munhu wani ndiwe wega uri kunakiwa nechii? Nemari yako. Which is wrong. Tiri vanhu ngatisamhanye kuti tiza kubva kuchiwanhu. Kana tiri vanhu ngatitedzere zvinoita chiwanhu kuti chinoda chii kuti zvinhu zvedu zvifambe zvakadii zvakanaka. Imimi baba ndimi baba ndicha. Musape mwana mukana wekuti akutongei akutaurei zvekuita. Because ane dambudziko raiti nawo mwana ndiye ari kukunzira dambudziko. Asi mukamupa mukana imimi wekuti iye achikutaurei zvekuita zvaari kuda iye, hakuna kwamunoita sei? Hakuna kwamunoenda. Ngozi haina basa rekuti une mari ika kuti mari. Ngozi. Tite zandii. Saka imi mwana baba nababa wenyu chigarai pasi. Nyaya yekuti bude pachena hamuiti zvamunoita zvokuti makutoenda kumakuwa mutoende mhosva yangu ino. Akakupai mvumo yekuenda kunotora ivhu kumakuwa ndiani? Vamwe vacho vanakuya akakupai mvumo yekunotora ivhu kumakuwa ndiani? Guwa risiri renyu. Guwa risiri renyu. Guwa dauziva kuti guwa ramakatora ndiripiko? Ari kumaiguru wacho? Sumukai. Guwa ramakatora ivhu ndiri? Yes. Akaenda makuwa ndiani? Akaenda makuwa ndiani? Ini ndakafambira mwana wangu chete. Umakwa zvakuti abadini stari. Mirai. Mwana wenyu makafambira chii? Ndakafambira pamusoro petsaona yakaitika. Mwana wangu ndakaenda kumira kuchipatara. Ndikati ndoda kunzwa chikunetsa pamwana kusvika kusvika nguva yasvika kusvika chii chiri kuitika. Alright. Makafamba
mukazi chiri kunetsa chii? Takafamba tikanzi mukomana uyu vanhu vari kumuti akaromba asi mukomana udi haana kuromba. Mugodhi muno munhu akafira mugodhi. Vanhu vakatakura munhu wavo havana kutsvaga chakauraya munhu asi vakaenda chimukomana achekeresa chi mugodhi asi mukomana hapaacha akaita. Tikatoa tikanzi asi ndaona pamukomana uyu chiripo ndichokuti ane shava iri kushava ruchiva chasango ruchiva ane shava iri kushava. ane shava iri kushava. Saka shava iri kushava shava rero ndo rinoraya vanhu. Ndikati ndakatibata mwana mudiki kuti mwana ane dzimuri pari. Izwa izvi munonzwa zvanotaura anga mukona zvamakaenda kotsvaga handizvo zvamakadzoka nazvo kuno. Mirai ndati zvamakaenda kotsvaga handizvo zvamakadzoka nazvo kuno. Andizvo makaenda imimi pamakaenda kobatsirwa intention yenyu yanga iri kuziva kuti chii chaitika kumwana kuti mwana apinde mutsaona. Pamasvika mukazi reason yapinza mwana mutsaona chii? Tikanzoni kane vanhu vakatakura mwana amai vamugodhi ndo vakafonesa chi izvaitika izvi nemhosva yekuti chii musazvengeba kana kutraya kudefenda position. Ndiri kuona muri kuita dambudziko rekuda kudefenda mukomana uyu. aiwa Muri kudefenda because kana muchintaura imi kuti chiri kurwarisa mwana wenyu imimi handiti wanhu wakatora munhu akafira mugodhi mamuri kuera mugodhi. Saka zvinoya pamuri pakudi ndasaka zvauya kumwana ikodi mwana wangu vanhu vakatakura mwana wavo. Izwai mbuya mwana wenyu hamo mugodhi imimi hamupo mugodhi handizvo wanhu wotakura mwana wavo wafira mugodhi zvouya kwamuri. Tikanzoni mhepo yakasimuka mukomana ndiani ndati mhepo yasimuka iyoyo yazii mhepo yaani ndikomuda kunzvenga ibaba ndemukomana upi upi iyo yakafira mugodhi mukomana akafira chi mugodhi sei yakauya kwamuri imi mhepo iyo? kanzoni mugodhi wokukomana saka ane nyaya ndiani? ani nyaya vari dhogodhi ndiani ane nyaya? vari dhogodhi kuti mumwe yanoteera pamwe ani taurai ani nyaya ndivari dhogodhi noti vakawanda ndati ani kumhuri kwenyu muri kwedu ani nyaya ndemwana wangu mugodhi ndemudhogodhi satopera saka muda kunzvenga shisha muda ndafuna munhu pasina munhu akafa. makaudziwa handiti asi zvamakaudziwa hamusi kuzvidaba because zviri mupfungwa dzenyu nezvamaudziwa zvakasiyana. Akamukona ndora orit mirai mapedza handiti mataurwa kuti mwana uyu ane shava rekushava shava handiti mhepo ndiyo yasimudza zvese handiti handiti imi mamaze chiitai sei kuti mwana wenyu apone? inini ndakavaudza bamina ndati makanzi itai sei kuti mwana wenyu apone? Mukazgadzirisai muritaura kuti makanzi itai sei? zvanzigadzirisai kuti chii sei kuti mhosva ipe sei makadzigadzisai sei? handambozvigadzirai aiwa saka mamaenderi ndangobva muna marichoshandisaka chi pamukomana yenyu izwai mbwera ndinoda kubatsirai wakadzi wakawanda. Wakadzi wakawanda munoita problem. One, munodhiraivhwa nemaemotions. Handiti munodhiraivhwa nemaemotions anozokukonzeresai pamberi. Zvinhu zvamakamhanya kotsvaga handi zvenyu. Waridzi vemusha varipo. Imi mungadzoka imi mabva kun'anga dzenyu nemapostori enyu kuya kutaurira waridzi vemusha kuti kwandafamba chiteedzerai zvandikuda inini muite zvandikuda. Mirai. Ndimi mataura kuti mati makabva kun'anga yenyu makaenda kwababa munini. Mamunhuudza baba munini chii? Ndati mamunhuudza baba munini kuti chii? Because pamakaenda mirai. Pamakaenda munonzwa kana muri serious nekuda kugadzirisa problem
pakaitika problem yemwana maifanira pakaenda kuna baba munini musikamoti baba munini zvaitika izvi ndandofunga kuti asemhuri dai varume mavhurika maziso mafamba baba munini newaningina wake nababa wake wogara pasi wodi ufamba chini wari pamwe chete izvo makataura baba munini sezani makamutaurira ndati sezani baba wemurume wemutaurira makamutaurira muridzi wemusha kwemi mama mbotumwa ndiani kuendako mirai hamudzoki muchiita report back musina kumbotumwa ba mirai mbuya ndati mbuya kana musha yako reporta back it means matumwa anzo you don't report back kuti munhu asina kumbokutumwa chamamuita report back kuna vanhu vamusina kubvira vambokumbira kuti muri kuenda kunganga chii izwai imi izvo makaona mabata zvinhu zvenyu mune makonyarara nezvinhu zvenyu makazopa senge advice kusamotaura ndafamba ba madii mambofamba mamboonawo zviri kuitika izvi muyese kuona kuti varumemi chii chiri kuitika mamanyara izvi asi imi makutoziva nototi maakutobvawo makutoa mutopawo varume directive ndatodzoka matumwanani vakadzi musasongwariseba mumisha misha isi yenyu bai andizvo mhepo yabuda fine taizwa chigarei pasi saka mwana wenyu apora here ndati mwana wenyu apora here mazati bindira mubvunzi haana apora asati apora which means dambudziko muchinaro ndati saka dambudziko richiripo umwacho ndiani futi akafamba wakaita kudande ndiwaripi taurai baba yes muri postori inini sasekuru vemukomana zvonzi tafire chasango sasekuru vasocha natezvara vawinter socha funga pakatika tsaona yemukomana uyu takafuna ndiri kuharare ndikati baba nyaya ndenyu ndimi baba ndimi muripo ndikukumbira kuti mumire sani sababa pakati izvozvi ndichiri kumba ndisandasvika kuchipatara ndikati zvino imimi sababa kana mwana aita tsaona vamwe vadiki vese vasvika imi sababa samasvika kuchipatara zvoreva kuti kudii zvikanzi tsano tiri munzira kuti ase kuenda kuchipatara zvakanaka endai munoona kuti zvipi zviri kuitwa kuchipatara zvinoda inii shiwa mukwasha akaenda aswa kuchipatara ndakabvunza feedback akandiudza kuti no mukomana dii ndamuona asi ndinewanisati ndaona kati zvakanaka shiwa takadzoka ratino baba ndinakona kupinda mberi penyu ndiri mukwasha ndiri tezvara ndiri mutoro handigone kupindira mberi penyu zvikanzi ashiwa zvakadii zvakanaka asi manyaya iripo ndeyekudai sekuru vandiri sekuru inini ndaita mudiki handisati ndambomirira nhau dzakaita sedzidzi asi ndakungosunungurai imimi satezvara sasekuru wemuzukuru mwana wenyu ndikukukumbira iwo kuti mudii mumire kumberi kwemwana uyu nekuti zvinazomira zvakanaka ndikati mune imwe makambomirira futi handisati hangu saka sei makazvipa simba rekuti mwana makura kuti makumirira nyaya irarambwa ndibaba yamwana handina kuzvipa simba musoro asi because from the way to go ndimi mamutopa direction meaning you are getting some power from somewhere you're getting power from somewhere because from the way to go ndimi mamufonera kuti wasati waenda kuona mwana wachipatara chii ndiwo wamufonera futi wapapi ndiwo wamufonera kuti wasvika kuchipatara handisi ndimi muti wanga muri mufudza mire ndimi muti wanga muri kufudza baba wemunhu muridzi wenyaya
chakupa isimba rekufudza mukwasha chii makakumbira here kuti cheicho kuti muchamboenda unganga but ndimi makaenda kudandeke izwai sekuru dzekwenyu mambopedza here kwenyu inini dzekwenyu chaidzo mambopedza here hamusatani asi mwa machiona kuti mimi ndi munopedza dzekumkwambo mukwambo unowaningina wake nababa wake nemhuri yawo waripo kufunga kwenyu mimi mukwasha wenyu kutaura chokwadi iri pakati asekuru ndi makuru akaimimi dzifambirei mamuti yanga iri fevha kuti inyaya yese kutanga kai ava mutora nenyaya wani ko dzimwe nhatu dzataura pane makuva matatu ka imimi yamakafambira kune mukwasha ndeyechingani kwandiri inini ndinoti ndeyekutanga nekuti ndoya ndinoziva sandosandotaura sekuti makaenda kukanu kwamudziwa rakazara makarwe because imimi mataurwa 1 asi dzabuda maengana i3 imo mazifambira ye1 andizobambo ndozvandikubatsirai ini kubatsirai akamwana ini ndatidari handisine kuti ndinousangane nemunhu asi ndobatsira munhu umwe naumwe aone kuti iwe shamwari pauri handi pako bako izvi siya izviita izvi siya izviita uko chinokumonera kusangana nezvibabosho zvawagara ka watobata rushaya wake zii nguwe zatoti aina nezvindoziya sekuru ndiye akaenda izgai sekuru ndiye anoziva kuti kwakaita ndakaenda udani akamanozwa pato sekuru ndiye akaenda nemuzukuru wake kupi kudani ko imi kufunga kwenyu mimi sei baba wacho asina kuti muning'ina wake uyu aende ni mwana kana kuti baba wake uyu aende ni mwana ndoda kuti tibatsirane ndoda kukuonesai bazi kuti pamwe pacho sekuru pererai pekungoita hanzvanzi mukadzi wemunhu adzi mwamba topererai pa imimi imajena yenyu hanzvanzi mukadzi wenyu ndiyo iri kuenda kumapostori nevana wenyu how do you take it kuti mimi hanzvanzi yenyu hanzvanzi yemukadzi wenyu imimi ndiyo yakuenda nevana wenyu kumapostori neng'anga wachigadzisa ngozi yemumusha menyu imi imi muripo asi chezvara wenyu imimi ndiye anouya kufamba nevana wenyu imimi kugadzirisa ngozi taura mudhara ndiwani akamuzaitora baba akamuzaitora kuti imimi zviisei muposition yemukwasha wenyu kuti imimi mukwasha wenyu imimi uya wotora wana wenyu imimi woenda nawo kun'anga nemapostori wachida kugadzirisa ngozi mumusha menyu imimi imimi hambo hakuna chivanhu chakadaro in as much as muchida wazukuru wenyu asi hakuna chivanhu chakadaro hakuna because nyaya yemudhira nayo inyaya yerufu ine rufu muchii isakahendliwa zvakanaka inopedza chii inopedza wana saka kana muchiita zvinhu tarisisai gravity yenyaya yamudora sei yamurikutakurana nayo musati maitakura izvo zvakamataura mamusikatozvizivi kuti nyaya idzi dzitori 3 aizwani saka ini ndiri kuti chete nyaya irapa ine zimashi zvana sekuru vari very critical mukurarama kwedu asi pamwe pacho kana tichiwana sekuru ngatisapinde stereki munyaya dzawakwamo
because imi munofanira kuzoti muri womupambo samwe zvimwe chete zvikaitwa kwauri unozvigamuchira here anzi nyaya irapa iri very simple muri kuda kufamba semhuri not as individuals hamusi kufanira kufamba as individuals muri kufanira kufamba zvamakaita ipo papo mozwa pamwe mobva matozwa muri pamwe chete kuti nyaya yedu yakadai mobva mapiwa direction kuti maakudai because seka mamirira zvakaita mhuri dzacho dzevanhu vakafa wese dziri 3 dzofanira kunge dziri panapa imi munodziziva here imi mhuri dzacho dzevanhu dzekufa vavo 3 singazive accident vamwe futi ka 3 which means number about that is 6 saka muri kungoziva here kuti chamuri kubata chaicho chii ndakavataurira kuti varipo vapenyu ava vakuru kuna umwe mukoma futi akasirwa nauye ariko mutori mudiki ndakauye ati hei daudai tobva ndatadzingwa pamugodhi wedu aumaine but zvakaoma ndaina chimirira kuna Mr. Guy akumaine ndine munhu ngara munhu zvichifamba zvakanaka ende mugodhi uri asi penalonga adit big mind uri pachi uri penalonga west Congo une mapepa here mugodhi uno mining dzekuitwa kuti une mapepa here mugodhi uyu iwe muridzi wemugodhi ibvunzaiwe une mapepa acho pamusoro ichangamira tinomaina tiri andakamba kambani tinomaina tiri kumetalo ikambani metalo saka metalo iri kuripota here madhete saka why are you calling it your mine kana iri metalo nauipitika panapa ndekuti izvamba mani taura chokwadi uri kuiti iwewe maini yako neshamwari dzako sei iwe maini yemetalo muri vashandi here kana kuti iwe subcontracted nemetalo tirashande saka muri ndei pakudii imi munoda kubhadhara maexpenses evanhu vafira mumaini yemetalo muri wanani nawekaitika ndekuti ndofunga kusaidi kwati kushanda isusu takazotanga kushanda tiri under ZANU-PF tinomusangana kushandwa nemayuti kusaidi kwati kushanda isusu izwa ndosaka ndinotaura chokwadi you are mixing these things une gomba iko kana muine gomba ramakapiwa nemetalo harisi remetalo yako because ndazwa pekutanga matini igomba renyu muri vangananganane igomba renyu kusvikira pekutoti pakafa vanhu watatu ndima muri bhadhara maexpenses for everything saka metalo rinokwana papacha inouye kuti matangira zvakaita takapiwa nemetalo shanda tiri under company then metalo yakabva yanomira kushanda tobva tangosara tiri pamugodhi wedu isusu tichishanda takadai saka hausi yemetalo ndosaka ngozi kuuya pamuti haungati accident yeindependence mine yaitika pasi pemugodi youya kumusha kwenyu inoya kumusha kwenyu kodii pamusoro ichangamira inini kungura ndinaro panapa ndoda kuti baba vandisunungura aiwa pamusoro izvitatotaura ndara yenye kuti iwe usunungukika unofanira kucheneswa pamberi pevanhu vese kuti munhu wakwandoupedza uyu kauyu wamwe wacho wese wari mwanikwanisa ungasutaurawo nemuromo wavo asi hana dzavo nepfungwa dzavo wari pamwe chete nemuromo wavo asi uyu murume uyu ndiye akazokwanisa kutaura asi vamwe wakadii wakanyarara asi mufungo wacho umwe chete because mai ava varapa wane mwana nepfumbo risati raporana nhasi kufunga kwako iwewe wakavatarisa wari kufungei newe because wakatotauriwa kuzi mhepo yemugodhi ndiyo iri yauraisa kwadza mwana wako asi haana kukutaurira handiti asi ari ipo papa pari kufungei
because akaudzwa kuti mhepo yemugodhi andizvo, asi haana kukwanisa kukutaurira iwewe kuti shamwari mhepo yako ndiyo yakwatisa mwana wangu. Akaenda kutaurirani baba munini uyu mhosva yake yayekuti wakazorwadzwa pekuti mwana wake wabvafa asina kurwara, ndobva azokwanisa kuzvitaura nekuti warwadziwa. Asi iyoyo kutaura nekuti arwadziwa isi mhosva warwadziwa, mwana wake wafa, ende chinhu chataurika mumusha. And there's only one way you can prove kuti zvechiwa iwoyo you are innocent or you are guilty. Tiri kuti isusu imi uyu akataura iwe unofanira kucheneswa kuti handiwe handizvo, asi iwewewo unofanira kuziva kuti pamuchaenda ukabatwawo kuti ndiwe, you should be prepared kugadzirisa zvinhu zvokunetsa muchii. Ndakazvipira. Right. Ndosaka ndikuti usaiti attitude yekuti wachitaurire iti attitude yekuti daenda ndini ndaitoti apa vanini zvamakatoita vani makagona mabva matoti paplatform yekuti munhu tese tadi taungana tabva takwanisa kuungana. Iwewe is now up to you kutokumbira mhuri kuti mhurika mukutsvaka mamwe mandikuita ndo zvandakasangana nazvo. Munhu wese woziva detail rekuti zvechiwa we got this problem. Mofamba muri chii mese now as family muchigadzirisa chinhu or else zvakuitika manje munokwanisa kugadzirisa ngozi 1 asi muchiramba muchingopera yaimwe yakuti ngozi zvadzinoita bambo dzinodaidzana. Ngozi kwana 1 yatobuda mumusha dzakutouya dzakadai aubhadhari 1 kana munoziva kuti mune nyaya dzamakaita chingogadzisai nyaya dzacho dzese ka 1 3 then motangira papi, motangira ipapo. Ende chimwe chinhu chandinoda kuti ndikutaurire iyoyo ndechekuti usatembe vamwe wako wautoshanda navo, usawatembe, because kana muti munoshanda muri 5 kana 7 andizvo ndimo waridzo yemaini muri 7 asi ngozi yako iri kuya kwauri chete sei, unofanira kuzvibvunza zvimwe mubvunzo. Wamwe wako wakakurwa nzee, kuna ndoda wamwe wako wakakurwa chii nzee handiti wakurwa nzee ndobva waenda kunobva unovhara kumusha kwani kwakasara kwakavhurika chete ndekwani ndekwako. Dai wamwe wako kwese kwakangovhurikawo sekwako munodai muri pamwe chete nhasi makamira mese apa nhasi munobatsirana kuti wakomanagadzise chii. And my advice to you ndekuti endei mogare pasi imi makomana vemaina acho mese makadaro muita chiwanhu pamaina kuti mweya werufu ubve pai ubve pamaina. Asi chiri kudiwa right now chachekuti chinhu chamumhuri inini handisi kuti ndiri kutsvagirai kana ndikuita sei ndiri kudii andizvo, ndiri kuti inini chandikuda chinhu chekuti makadai chiendai pamuri kuenda makangoita zvamakaita motaurirwa chii chokwadi zvekuti uyu nhasi waya nemupostori wake wekujohani marangi, uyu nhasi waya nemupostori wake wekandibai, uyu waya nemupostori wake wengotsvuku, uyu nhasi waenda kwake izvo zvoitai sei, siyanai nazvo, itai chinhu 1 chamaronga kuti kana mati nhasi tiri kuenda kuno uyu moenda mese, moenda pano umwe futi moenda chii mese, moenda pano umwe futi moenda mese, mochiziva kuti chokwadi chachakati mohamapiwa chii kundiso moita izvo. Ndosatotimira mari inonaka kana isina chipomero, not kana ine chipomero. Kana ine chipomero vambonya ukatenga Land Cruiser V12 latest, asi uchitowavhura dho kupinda muri kaire ngozi akabvira kuti mangwanani pambo mauya haufari. Asi isu tiri kunze tisiteti chasei tichiti wakomana mufanira akapenga ari kufamba nechii neV12, asi iwewe waungoita zvokuti V12 ingokutore pauri chikuendesa parutivi pona kwedu. You are not enjoying the life. Enjoy your money, asi you only enjoy your money kana une peace of mind. And kana marelations ako nehama dzako akadii futi akanaka, ndiko zvizvika unokwanisa kunga ukapa munhu ka $100 izvozvo iyo madharara apa wanoarapa iyo madharara apa ukamba $100 munhu anoprefer kuirasa murwizi
Because to these people it's dirty money. Katopa munhu mari izvozvi mumhuri mako ari kumwa kurasirira. Ino katozoona ufletika pana rumbokumbira marere. Ari kwera rumbokumbira. Vanowandisa kuti vevava vanhu vanosingatokumbira. Ndio sado kutaura. Anoona kuti kuti iwo hausoita sei? Hausi kukumbira mari. Sei wasi kukumbira mari? Vakundinominata kuti That's not the issue. Gadzirisa ukama. Gadzirisa ukama iwo. Saka iwewe ziva kuti uri mwana. Uyu ndi baba. Izvo zvosakangana. Uyu ndiani? Uri mwana. Uyu ndiani? Ndi baba. Munina wa baba wani? Wako. Iwewe unokwanisa kusamuda uyu. Asi baba wako haagoni kusamuda uyu. Munina wake. Izvo zvavo zvokwaniso zvibvisei. Muningina wani? Wake. Iwe chatisingakwanisi kubviswa panani? Pane muningina wako iwewe. Hatikwanisi kubvisa. Because ndimo mumwe chete. And possibly hatikwanisi kubviswa pana sekuru wako. Because ndi mai wako. Asi izvozvo zvichitsvagai zvekuita. Dai kuzi panapa ukomana pana hapo here. Maitombobuda moenda panzaro. Makaita zvamakaita. Mombobatsirwa. Mombotangira ipapo. Then mozoenda kupi? Mozoenda kumberi. Kuti muite direction ichinhu. Asi yekukumana it's out of my emotions nechi. But otherwise the important thing ngatigadzise chii. Ngatigadzise chinhu ichi ngachibude pai pachena. Moziva kuti chinhu chikunetsa chii. Mogadzisa as a family. Pasa wele pachinosarira. Ngozi ndinga kutora izvi. Uyu anombomira bo. Pakafa mwana wake. Pakafa mwana wake anombomira bo. Pane dzakatotambawo. Uyu maiwo pakakwara mwana wake uyu. Haana kupera kutaura kuti mweya mugodiwa. Unezvani? Wakagezwa wakafuwa wakaiswa muchinjikwa wake 10 achitaura zvaitaura zvakasataura. Sekuru waramba wakakuendera kudandemhara. Wanoya uminamato yaurimi. Yavari kuita iri kuendera nani? Nawo. But zvese zvazvidii hazvibatsiri. Itai munamato umwe chete. Titezari. Sekuru. Itai munamato chii umwe chete. Mweso zoti nyaya ndaa yakaparwa yakadii yakaparwa. Chasara kuti ite sei? Iripe. Moiti pamuri chii pamwe chete. Because mukakaita zvokutamba kupera munopera zvesho. Asi hapana chinorwadza sekupera nechinhu chamunoziva. Zvinoitika anotanga kushungurudzika ndiye asina mari. Because ndiye anokandirwa zvakawanda. Wane mari vanombovhika. Asi usina chiro unochiona. Saka ngatisadaro. Chikuru, ukama, nelife. And saka ini chikumbiro chavo chacho kuti iwe muningina usaite chinya. Zvakatotaurika zvakadii? Zvakataurika. Chawakuda iwewe rubatsiro. Ngokuti maproblems aite sei? Apera. Saka kuchenuwa kwaunoita iwewe kuchenuwa pakati pechi pemhuri. Anokona mai ati kuchenuwa ati uri muvhimi iwewe. Asi chandoziva pakuvhima ukaona uri muvhimi asingamodeuri ropa hausi muvhimi unongochivhimei. Aiwa ndakubvunza ukazi uri muvhimi. Yes. Nyaya yekuitika ndeyekuti against yangu nababa vainotanga nhasi. I think vakatombofona kuna mudhara wangu namuchemberi wangu pasati paitika zvese kana zvematsaona ese akaitika izvi. Vachiporomisa zvokuti mukazoona mukomana afa kuno kumutsadzake nzira yekuti akafa nei ndinenge namuita sei ndinenge namuuraya. So nekuya kukaita nyaya dzese dzikedzi mwoyo wakadzika ndipa ndiwo chipinyi. Izwa tatiendai panzara mochendeswe mese. Ane zvipomerwa achabatwa. Ane zvipomerwa zvakachadii? Munoenda pane kutanga, moenda pane chipiri, moenda pane wechitatu. Musazoende musati kwaziye.
chimboendai panze amumbotaura kuti after ivo mumwe munovhetwa then akadaro vamwe vachasvika futi kana matsvagawo muchiendawo kwenyu mega muchienda futi asi muchienda muri chii wese musaende 1-1 ndo pane nyaya musaende chii saka chimboendai panze inini ndandiri kukumbirawo sasekuru vevanhu ndandikumbira kuti muri ndokutendai mabongo kutanga kuti mati muri inonge ichibatana vaiti chinhu chimwe chete ndokuti vabude nefinal answer yakanaka vati vanhu vavabatane ndechikumbiro changu nekuti ndizoona ini sasekuru vanhu vanokubatana sekuru tikuti imi sekuru basa renyu imi sekuru basa renyu chairo uri kubatanidza uku neuku saka imi sekuru ndosaka tachitaurai kuti vanhu vavakawa mabuda panze munesa kugara pasi mumataura navo mofamba navo zvakadii zvakanaka imi muripo sekuru muchikubasa because mamuripo pazvakatangira chingorambai muripo kusvikira zvadii zvapera ipapo ndanzwa muchiti vadoda kunobatsirwa panze apa toda kunobatsirwa panze apa saka kubvunzo wangu ndewekuti kubatsirwa uku imhandoi ndinobatsirwa nayo because inini ndirini paropa rangu handitenderwe kuita tsika chimwe chitendo chandinonamata inini handitenderwe kutsika sekuru regaitite alo order sekuru imimi panyaya hamuna basa akamazwa kuwapo kwenyu nekusavapo kwenyu hazvina basa asi tiri kuti imimi chingowaipo kubatsira vanhu ava ndoti kuti imimi ndii mamunopumwa munomatsika vamabarwa kasekuru dzekwenyu saka imimi garai mabuda yachikudzi ava vanhu ngavaende vaite chii dzavo dzemusha mavo asi imimi rambai makaita sei muripo muchivaadvisa kuti no guys chidai chete chete musavasiya chiendai varaise kuti handei ripanza endai panza mozotitora ripanzi right and next